pane nhau ikuinvestigatiwa nemapurisa, nhau yakaitika yatiri kuona kuti Scott Sakupwanya ari kuinvolvwa munhau yekuti akawanikwa aiwa ane mahuman bones. Hazvipiri mushe tsana mina mashoko anomuda nyogwa pana muda kuti subscribe or like kuti na on the bell icon. Vanhu vanenge vachiseka vachiti yangu mapurisa anganzi akainvestigata Scott Sakupwanya here. Nhau yacho yakamira kudai sei nyogwa ichinzi the human remains were found at Gold Baron Sibeta Brands Harare offices by workers renovating the premises. Scott also runs the Northern Region Soccer League side Scotland Football Club. A construction worker using an excavator uprooted a tree at the property on Churchill Road in Avondale and unearthed the human bones. Officers from Avondale Police Station attended the scene, and as part of the investigation, they took bone samples from the site and referred them to a forensic lab for DNA analysis. Panapa tikona pane chitiko chekuti aiwa vakomana vaiva nemaexcavator vanoapruta muti vosangana vachiona nemabhonzo emunhu. Vanhu vati pamapremises Scott Sakupwanya good mafia. How far chichiri kuitika? Mabhonzo aya ari kutsvakei? Zvinoitika kuAvondale kwamunoziva kwakabatiwa vakomana vaiva veCitizen Coalition for Change vana Johnson Timber. Panapo zvamungoziva kuti aiwa Scott Sakupwanya munomuziva kuti aiwa ari infiltrated varimo muZANU-PF. Do you think yes we know kuti yes chitiko chaitika vakomana mapurisa ari kuinvestigata nyaya, but panapa tikanyatsokuita kuudzana reality. Do you think kuti mapurisa angainvestigata nyaya nyange akaona Sakupwanya wacho ari guilty angasungwa kana kuti angafesa here charges upon that issue? Kuti dzemafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi, pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell.